Marriage and keep up for one about. Jabba one about. You better one about. So good. Again, I will tell you my you are a that's many of us in my Baba. We are the one, but I would miss me committee but I took Japan. No sooner than the person, and they commit the name. Magati, Michelle, and Madame Mrs. Adwell. Sandra Sakapatari Marida. Yanito. Sumuka mutsanangura zvikonzero zvaita kuti muti adzimai handichada zvacho zvakukushungurudzwa zvikonzero zvakati handichada ndezvekudai mhuri yangu chaichai haidi pamba ikauya haaite chikafu haite sei ndochezvekutanga. Chechipiri anotisungisa pese pano nyaya anotisungisa pasi patakatengesa chibachi akabva anisungisa achiti mari uda unosapura mudzimai wako uda unosapura mhuri yako. Saka mhuri yangu haatomboida pamubamba touya pakurima chaipo chaipo ndorima ndega chikafu ichochi chaanenge ndarima ndega ichochi ndochaanenge akuzoharasa nacho ichochi. Okusangana mazuva esapera apana bonde ndakuzwa kuti mane nguva yakareba sina mai muri mese uye kuti mune mhuri yakakura sina mai pani makore chazira vakati mwana hatina mwana nawo asi mari 19 years yanyatoziraiva vakazozekwana 19 years kwatezvakamusikana Mimi ari mumwechete wamunaifamba kana kuti mune ndiye mukadzi wangu wokutanga akaenda mapa akauya ivava akaenda ane mhuri yandinaye rumashuroku yese rumashuroku. Saka ivo naivo handakana mwana kana wani navo. Saka zvese zvandorima ndakachengeta mhuri yavo ivo yangu mhuri havatomboda kuiona. Saka pa 19 years zamana izvi zvakazotanga ndani nguva yakadini? Zvakatanga muchwa mazivata aita mwana wavo ivava mukomana wavo akatombotibata pora akamboti saadzimai akatangozvipedza zvakadaro ndobva akazoita kuti pavakazvirwisa vanhu vavo vavo kuti vauya futi zvakaningina chivakuti pane nguva kana uchiti kurwisa ndikutaura pachena
makarowa ehe varangotaura vakandirowa vakandirowa vakati vakandirwisa azvinyasoshona yacho ndikutenda mashoka kutaurana baba shunguza kwachokutaura nditazonyatsombezwisisa kana uye mhuri yavo kuti inge ichibva kumusha vachisiyana nadzimai vakataurirwa vakandisiya vanangu vanosara vachishungudzwa vana ndokuenda kwavakaita vakaita imwe nguva yekuti vaikota vachiuya vachisvika vachitora mashoko kuti tidye chikafu chepanapa tinourayiwa kudii vachidzokera vachidaro yakazosvika nguva yekuti mukomana mukuru achiuya musi wakatanga kuuya achisvika achigara ndakatombotanga kutombomigirwawo somwana kuti aita achakasvika kana kwamba chikafu aibvuma kana mvura yekunwa anga asingabvumi musi waakasvika ndakatomboiginwa futi kumba chikafu ndaona bharamba akagara pabosha wangu asipo ndokupinda mumba ndobva ndatora chikafu ndakangomuedzerawo kuti ndione ndokubva atambira chikafu akadya akaswera aripo svikira baba wacho vauya vasvika baba musada kurasisa masisa musoro nyaya mabvunza mubvunzo nemasisa kuti nyaya mukushungudza nekuti kataura nemurume nyuma yainzwa here mukushungudza murume wongu ndainzwa nokuti china ndikuipikisa ndo zvandaichedza kutsanangura nekuti vana ava ndinangobvira ndakagara navo nguva yavakatanga kuziva kuti zvinezvi vakuda kuzoyanana neni vanga vachishora vachisvika mumba mangu ndomanga vachisvika vachidya vachigara kusvikira baba vapo vakazo vakatumba twavo vaka pakati pomunda ndipo vakatumuka vakupota vachisvikira vachigara kutumba twavo ndine vangu ndine tu vanouya zveapo neapo apo mumwe wacho atoine mhuri yake mumwe wacho haana zvoti angaifanira kunge atova nemhuri asi haana ari kusauti ndaridzi ndiri kupapikisa isusu tichitarisa ava munhu mukuru tichitarisa isusu inini manje ava vanongira yavo nokuti tikatasaivo vari kuti havana muti mudzimai vacho mudzimai wavanoidini kureva kuti ini mudzimai ndipana kuti vazosvika pamwe kuti ndiri kushungurudzwa sezuva vatota kurevera kuti pane zvavari kusangana nazvo zvisiri kuvabvutsa zvazovapa kuti vave nomudaro nokuti dai vanga vane mudzimai aripo taita dzimwe nguva vane mafavors nomudzimai kurevera kuti baba vazova mutaura isusu tichitarisa munopaona sei mimi hamuna mumwe munhu aripo ndimi muripo kubvira kuvana zvavataura zvese zvavari kutaura kuti ndinokusanganisana nokusawirirana pamba muri kuti kudii nazvo nokuti pane pamwe pokuti tinogona kudhonza nyaya iri pachena yekuti takaiwirirana panapa tinogona kuipedza nyaya yedu nokuwirirana kwakanaka kwatiri kuda kudzoredzerana asi takadhonzerana tambo yekuti inini ndikuda kuti zvakati tinoenda mberi amai ava vari kuti ndiri kushungurudzwa nauya muri kutaura pamusoro pezvaiita kwese kumashure kuti akatisingapesana nau paikatangira ndepekuti mazuva yavakanga vakuda kudzokera naadzimai vavo ndopakatanga kuti nyaya vanga vasingade kubudisa nhau pachena vaita zvekamberi asi inini ndakanga ndichine zvandaiona kuti munhu pane zvaakuita ndopakatangira nyaya yese kuti vabude pachena kuti nini ndakudzokera nemadzimai havana asi kuti mune vanhu vaitaura kuti pandikaenda kumusha vana vari kutaura kuti ndakutora amai vedu vadzoke inini havaizondikudza pachena manje kuti ndo nhau iripo nekuti kana mukadzi wese akuratidza baba ava vari kuti mudzii pamakaburiswa nokuti makanga makusiyana kaine mudzimai ndizvo makuida kudzokera nazirabisi pachika chiri toziva kuti tinodzokera nemadzimai edu asi makatanga imimi kungozviita muchivande zvinoreva kuti ndo zvakazorumwa nevanhu ava ndobva vatanga kuhakira nekuti imimi makanga kusawirira ndo pakatanga kusawirira muri kupatenda ufutiripa ndovaramba nekuti vana pavakanotora vamai vavo ini hasanda tambotindo chadzokera vana ndivakatonokura ati amai vavo tinotenda zvirumirai mavada saka imi mamai pamakauya makaona paiva naamai ka nhasi uno ava vawirirana vana vaenda kunochemere mai vavo kuti vadzoke mumusha imimi makuti kwete havafanira kuuya toti isusu tagona here kana tadaro ipapa handina kuti ndavaregedza kuuya asi chakaita ndekuti baba dai vakangotaura ndakangoziva kuti ndo zviripo ndakazozviziva kuti ndaenda kunoona urwere amai ava akutondishauda
tinotenda azvinzwa ipapo baba ipapo ndinoona sekuti ndopaka ndikuchema panenge pakawandirwa dai panga pasina kuharirirwa pakabuda pachena avaitadza kupatambira vachitovatuzira kuti imimi manga mune mudzimai nechikana isusu tanga tichiti semhuri imimi mauya makaakugadziwa mukushungurudzo iri pasi takatarisa kuti pane mazuka ayari imimi mukayagashira mazuka kuti no mudzimai ichokwadi chekuti naachida kutora mudzimai wangu kuti adzokere muno mumusha pari nhasi zvaadzoka uri kuzvigashira here tochitaura nevavo kuti vagashireka ipapo handikuti handina kuvataurira kuti inini ndinoda kudzokera naadzimai avo saka handisati ndatombodzokera navo kuti ndadzokera navo ndaifanira kuvataurira kuti iye zvine ndadzokera navo saka vari kukushungurudza munofanira kutaura mhosva handiti muri kushungurudzwa munofanira kutaura kuti poshe ndiri kushungurudzwa seapa nyaya yataurwa nekuti muri kushungurudzwa panyaya yevana izvo bo mataura mhosva yechipiri zvamuri kushungurudzwa zvacho kuti pakati vandishungurudza sepamataura kuti vana vavo vakambotibatakura vana vakazoturova ndakazodai zvese zvamuri kushungurudzwa then zochibvunzwa kuna amai kuna adzimai venyu kuti right izvi havazvipikisa kaizvi izvo zvevana vati handisikushungurudza vana ndikuwapikira ndikuwapa chikafu tozoti yabvai toenda pane imwe yacho yotaura toenda pane imwe yacho vachitaura imi muchitaura zvinobuda manje kuonekwa kuti zvobva zvabuda pachena kuti zvichokwadi muri kuita sei muri kushungurudzwa ndangazvitaura kuti one pakurima chaipo chaipo chibage chaicho ndikarima pakunozvitengesa iyo vanopuwa mari handika plus pamwe pacho vanotora chibage icho chiendisipo uchitengesa uita sei kana mari dzacho handimbodzora padzinofamba nadzo kuti dzichienda padano manje ipapo pandakazosungiswa apapo vakatengeswa chibage mari yacho ndovapiwa ndakuati chindipaiwo mari pamari yatengeswa chibage ndipakatanga kuti aiwa ndoda kutusa kuti anhu ndiye kuda kuzoita sei saka ndipakazomhanya kumapurisa vachinoti ndarowa saka kushungurudzwa kwachene munotsanangura kuti pamakaandimarovarova zvamakaitwa kushungurudzwa zvakunoita panoti ndakasungiswa ndikatoenda mujeri ndikatozodai vai vakatashungurudzwa ndizodai vadara vari panze ava vatozozivi kuti makashungurudzwa pastage ipi zvinorwadza sei ndimi mune mkodzi nekutaura zvese then ava vachipindura then woona manjeda isusu masesa vaitochiona manje kuti pano mhosva here kana kuti inoti idzokera nayo mayananiswa pane zvimwe zvinongoyananiswa vachidzokera kumba kwavo zvisiri zvekuti vanorambana kozoita zvimwe zvekuti kana zvadai zvaakuda kodziri kurambana hanuti panyaya yekurohwa ipapa futi ndakarohwa nevana vavo vachiti ndikushungurudza ivavo paitika nhau zvimwe zvandakuda kutarisa nezvenyaya baba makadzimiro takabhora musina kuti magotamba bhora ndinokwanisa kutamba kutamba bhora musina kuti magotamba ndingomuviri ngemachitazi izina yacho ndekutamba nazvanevi mamuzotiposire ndazvanevinotagaunokwanisa ndoda kuti musvike pakutaurisa baba manzwa regai kuuya makaungadza mashoko amunenge mapuwa kuti muzochitaura kudarika kwamambo madzivo wazi mubvunza ichazokubvunza ika akasiyana nemashoko amauya makaunganidziwa zvamukutaura kapo mune zvikanyorwa kapo zvokuti pesanei mazizvo mwoyo wenyu mingausvike pakuvhurika kutaura chokwadi chinji mwoyo wenyu kuti handichada mukadzi kana ndoda mukadzi katidare ndoda kuti mutiyanise izvi unganasisa mupedza kuti tsvakiridza kuti mutaure nyaya dzinenge dzinobatika zvitomazo ndozvatitaura inini ndikati bani mutaura muchida kudzadzamadzadza muri kutya hapana nokusai cheni pana munomba hapana nombesa munhu cheni taura mukasununguka mutaure nyaya dzenyu masisa kubatsirei natenda muri wakaenda kubvunza baba makamboenda newechikama atete kuti apa napa ndashupika mukazama kugadzirisa mukuru wachakamira pamusoro nhau yekutanga takabvira kuna atete ana atete vakamboigadzirisa ikamboiswa pasaidi kanzi aiwa zvapera tapera ine mugara zvakanaka vachinditi ni ndodani mudzimai pano mudzimai andainzi uri kudanana naye zvapfuura izvozvo
vazo nditi kuti ndiri kudanana nemumwe mudzimai futi iva ndauzoendesa zvangu kumingi kudare iyo pana atete ndobva kwazoita imwe futi yezvipanera yakatorwa nevazukuru vavo tikaendesa pasabhuku ikanotaurwa nauyoyo yataurwa nauyoyo zvipanera zvacho izvozvo ivava vairambira muzukuru wavo aiwa zvipanera izvo haana kutora ndikazodzoka ndikazoona zvadzoserwa kuti panzvimbo sabhuku wazvanyu zvadaro manje panyaya yekusungiswa ndiyazondidzimba kuti kwendiri zvese zvandiri kuita vari kundisungisa saka tinogarisana sei saka ndandati inini muchato wacho zvaupere zvavo nokuti pakugarisana pacho apa ndinova vachiko ndakavarova aiwa ndasina kutombovarova ndakati tipe mari pachibage chatengeswa ichoyo nai masise simusatikezokuwanisa ndikudzingira panyaya ikaindoche muzazvitaura munhu pedze nyaya zvatosimbura mhaindi kudzaaamai handigona kuvapikisa zvinhu mukati memwoyo wangu nokuti inini kuti ndisvike kuvasungisa ndozvanga zviri mukati memwoyo wangu nemarwadziwo anaadaitiro saka iwona kurwadziwa kwavaitawo vanogona kuzadzisa zvo zvavari kuita nokuti avataura chinangwa chavo chokuti uyo ari kundishungurudza achada isu toda kubvisa kusada vadzokeri pamuri imimi nomwoyo uno imimi nokuti kudii pane zvamakaitira vakumasungisa munhu wese akasungiswa nomukadzi wake anongonzwa chigumbu chakashata munopatwa dii unoti nokuti ava tofanira kuvasungisamusavapatike mashoko emini pane shonera kuvuta varambira iwatera ine kutaura mashoko zvokutaura vakagwinya vakanoperera kuti pakwasungisa ndozvaida mwoyo wangu ndikazaza zvaida mwoyo wangu saka ivo vazazi zvavakuda nhasi kwavari imboita muchivhurika muchitera tsoka dzemunhu ari kutaura boti mukaramba muchikodai soindaizvano kumonyorora pamusoro yaona nokuti kuti ndizosvika pakudarowa ivo mhosva kuti ndandarwadziwa ivo zvavari kutaura kuti aiwa inini asinazoga ndinozvizira munhu asi chakandinetsa maindi chokuti ndaenda uku babi yangu vakasvika kutanga kutuka inini handina kumira taraunda tovakwazisa vakutuka inini ndochiuya kuno pandikaenda kuna asinamboenda vakazviziva kuti varipo ndouya kuno kana ndakuvabvunza ivo havana kana kusura chavazona kutaura ndatengesa chibage mabhagidha ndikatengesa chibage vai ndopa vakati mari ndikati aiwa mari handisi kukupai muda kutengei watanga kuti magemenzi kuti ndikataiwa matida kutenga muno chikafu ndipo tikatenga kunetsana mushure mekunetsana nemazvibuda vachienda vana mangwana ndipo vakavhushira makomba pakati pechivanhu asi unombotendoweababa kuti ndikazowona zvangu ndinoona sekuti ndinokumbaikuvakunaaa handina kwacha ndinotombondinzinikinwa ndau kwese kumashure kuti asina kana dambudziko kana chii hakuna kana dambudziko kutonetsana ndikoko kwatakutanga kutonetsana nenhau dzakubuda nosanga tati inene ugombo ndinogona kuti ndinogona kuvamanikidzira asi kana zviri zvokuti tiri kugadzirisana aiwa ndinoti ndokumbira regero kuno murume wangu pakumusumisa kwandikaita asi zvikonzero zvokuti mhosva yekuti ndakandichirwadzikana nekuda kwenyau dzakanga dzaitika dzona ndisingaziviwo izvozvo manezvezvataizotaura kumabasa kuti no pane zvakaitika samaira kukonzero izvino vakuchiti apari zvino murume wangu tidzokera ndikaitaiyo handiti imimi makaramba makaomarara muchitaura kuti imimi zvandakaita ini ndozvida mwoyo wangu ivo vanataura kuti ende murikuguma kuti zveshuwa zvakaitika hapana munhu anofarira zvinhu zvakadaro asi chatinoda kukuvakira mberi nokuti muri vanhu vatezera hamusi vana vadiki muri kuti kudii kwaamai nezvataurwa murume kuti muri kundikanganisira izvi kurisa ndokumbira baba chikaka tikatoita 2 hours kutora nyaya isina kana basa ndinobuda pazvinokatikurisa mboenda momboita zvamune muchitaiko kana mazodzokunokudzika kuti dzinote mafanishi tapedzirana
nepazimu kutaura nemudzimai uzova chidzombusa nguva kuti pane dzimwe nyaya dzinokwanisa kuitika mukugarisana sezvakaita kunge mukadzi nemurume unokwanisa kunetsana asi kunetsana asi dzese nyaya dzinongomhanya kuzi taakuenda kwamama wadatarisa kuti ava vanhu vakapazera nyaya dzekushungurudzana mudzimba dziri kuwanda asi pamwe pacho musati mawaya kuna mama musati maenda kuna sabhuku mambogadzirisa nawo here family level ndozvinhu zvinokosha izvozvo nyaya yabva family level inoendawo kwasabhuku kusvika nyaya yoti mwana kwazisabhuku yoonekwa value yacho yakamira sei then yobva ipapo yakuzokudarikwa chanani kukura kwavakaita kukugara varara varikutokiso bhazendeswa koti vaendeswa koti bhanzi $100 fines inorwadza sekuti mhosva hapana handizvo kuvakwai vanogara veko mukadzi wacho wakawakuta maraiko ndogona kudzidza zvakawanda pauri nekushaiwa kurume kwakaita ndokupa profesi yako yekubva kwakaita mumabhadanizotorera iwe uri mukadzi ndabvudza kumana hanzva dzako nasvada kuti kupindirei ndabvudza hanzva dzako kuti munodzidzei kumakumaneni inini ndakarwadziwa ndaida kuenda kunoona baba wangu nchinzwa kuti handa kuti unditsana kure ndatinodzidzei kana uchiona baba vane kuenda ofisi 70 kana 60 kamwedzi vaisvike pakurambana ndozvandabvunza chete ndatinodzidzei zvichiro kuti adzini tikarana patsika nepei neshure robatsika zvoti iwe koko ndokwarukuenda saka ndizvati patsika nepei neshure robaitasa tarinosvike kuchembedza nemadzimai zvinowanika mudzimba zvakawandisa zvinoita vanhu vatatakuirana inini ndiri mwana wokumadziro ubangu wakafa ndichiripurire chachiripurire chaizvo toziva ndokakaita sei asi ndotorwa shandi dzababa wangu ndovati ndiropa ndokwamadziva ndikwana mai vangu vachimbundira mbundwa nemwe murume zvindotorwadziva zvakasimba ndo zvinoita shandi ini ndokaipindira pashandi dzevabereki kana kuti mai vangu havapo pamba pane mumwe mudzimai aripo tinosvika patinoda kusvika nhasi mbunza wakomana vakadzi tozoti vanoita zvinhu zvakawandisa ipa ndikavatarisa ipo pamai vani ndichitarisa paguma pawanondudza something kuti kumba kwacho hakugariki zveshu haugariki uyu ndatopedza naye hanzva dzenyu padapokutasacha ndimubvunza kuti ukanokuvarohwe achitori handikasiya ndatopedza naye ndatodzisa zvakawandisa seri pawaripo ndotomudza life history yese yanga ichiita kumba kwake handizati musvike ipapo ko vana vacho vamai chikara varipo avapo vamaikaka vanyika ivo ava vamai vamavara avapo ari munoziva kuti mazuva kune zvirwere mozvisiwa zvepabonde unoraramawa muimwe life yangu asingada kuti upinde kwete nekuda azvi zvinongoitika ende hapana munhu akangwara muupenyu akangwara chitini wani chite mwari ndi akangwara chete zvatarisa kuti madhara atikakura tichiona chibhema fodya hauna kubvira kubatwa kana TB but iwewe usingabhemi fodya kuti unobatwa TB kuchipatara hakuzungwa inyasha dzemwari dzinongokuteerera kuti vakunzvengese mune zvinhu zvakawandisa so but iwe kana waungokunzwa kuti akabatwa nechirwere chepabonde chichi hakuzungwa mwari kana vada vanongoita zvinhu zvopanguva yavo saka iwe uri mudziyo wamwari da kuti ushandiswe namwari ubvumo kutsuurika mune zvinhu zvakaipa ungoenda mwana muteerera kana riri hanzvadzisikana tiumbere tiungane nanatete ese tigamuchire pfumi tomudyira kwete tanoita mwana apa kwatembo mwana wakana mukanya mwana wakana nhingi
Sly Media TV, building bridges.